Ndinokudokesai mabuja tauya dzanyasi zuva rechi23 mwedzi uno waKukadzi. Tiri kutanda neiro dutu mupengo rekureketa nguva dzinori Cyclone Freddy pachirungu kwairi kusvika kuMozambique zuva ramangwana, zvokutoti ipapa vanhu vari nzvimbo dzakaita sana Chipinge, Chiredzi, Mwenezi kana iyo Beit Bridge chaiyo wanogona kutanda kumbwa mazudutu mhepo inenge isina kuningisika zvisvinu kubva nguva dzomamba kwedza chaidzo mashambanzou kureketa kuno zvikoro nzvimbo idzodzo kusanganisira kunana Chimanimaniku kwanzi wabereki wareke havo kutumira vana kuenda kuchikoro nokutoti pakaita kunyangariwa vanogona kukukuhwa nomvura kana kutakuhwa nomhepo chaiyo. Idi wabereki chengetedzai wapwere. Rekai tione kuti kwedu buja ichasvika yakaita sei, asi tiri kundoringira kuti wari mumhera wakaganhurana nonyanga ndo vanogona kunyanya kuimbwa mhepo iyi inenge yakaita kunyangariwa. Tiri kundoramba tichiti chengetekai mabuja. Bato roTriple raita mumwe mureketo nyasi wakaringana nokuchinjiwa kwomutemo nochekuita nosarudzo wakati ivo vari kuramba vachireketa zvinhu zvavari kuda kuti zviitike kuti sarudzo dziitike zvakanaka, zvinosanganisira kubuditsiwa kwezviri kuburika musarudzo punguva yazvinenge zviri kuburikayo, pokare kunadzirisiwa nokubuditsiwa kwogwaro revavhoti pakarepo pavari kuda kuti kunge kuine zvinozikana kuti ndo zvinofanira kuitika kana pachinge paita mumwe munhu ahwina sarudzo. Idiwo zeki wanobasa chairo rokuti wanhadzirise zvinhu zvese izvi heno kuti vanozvitambira chere, asi kuziva kwedu nekuona kwatiri kuita palibe chavari kuda kutambira pane zvese zviri kureketekazvi, asi tinoramba tichindonamatira kuti papera kwazvose pavanenge vakupakura zvavari kupakurazvo, idi munhu ngaachinje kapu kana kuti ngaachinje ndiro inenge iri kutambirirwa ichipakuriwa wamwe vari kunzi ndo kwamainini wachipakurirwa iyoyo yobva yandopuwa iye wavari kuda wacho. Rekai henyu muone zvinoita Mwari kureketa kuno. Mapurisa aburika ari kupaumba chaizvo kuti wakwanisa kusunga mumwe muzvina zvinodhaka ari kunzi iye chara chimwe. Kureketa kuno kwai kumusunga iko waita kumbareko kwakonzeresa chaiko, asi kuratidza kuti munhu wavo wakuruwa abva andopuwa bhero rozviuru 50 zvomari yomunyika chaizvo. Imikai dai chiri chokwadi heno mabi angu. Ipapa ndipo munoona kuti Jobhosika raapfuura mazuva 250 250 mazuva chaiwo ekugara mujere, asi zvino hazvaburika pachena kutoti kusungiwa kwache kuribe kana chibodzi chekuita nozvobumbiro romutemo kana kodzero, asi kuti zvinhu zvibedzi zviri kuitika zvomatongerwo enyika. Kwai kuno vanhu vatatu wakuwadziwa panga pari kupfuriwa nomabara orabha anga achipfuriwa nomapurisa okanzuru kuguta roBulawayo, wanga vari kuti varida kuti vabvise vanhu vanotengesa musika vanozikana pachirungu kuti mavhenda. Kwai mavhenda aya anga ari mutengesa muguta roBulawayo zvisiri pamutemo. Pakaita kunyangariwa ipapa chatonakidza wokuBulawayo watoita kubva waenda kumuzinda wokanzuru wachiita kuimba wakaita kuwanda wakaita kuita mavhu nomanyara chaiwo zvokutoti paribe kuita chisvinu. Ipapa tiri kutoziva kuti zviri kutoramba zvichienderera mberi, ticharamba tichiringa kuti zvinodini kusvikira rini zvichidandi. Ipapa kuita ikoku ndo kunokona kuzoita pokare kuti wanhu waite kumukira hurumende kana zvikaramba zvichidandi, nokuti nzvimbo dzese dzikadandi nyika yese inotadza kugadzikana, kana masoja kana mapurisa chaiwo vanozvitadza izvi. Rekai henyu muone zvichaitika ipapa apa. Wozera kubva ipo wareketa zvokuti vanhu vese vano majenareta vanofanira kuti wanyorese pasi kuzerako kuti vano majenareta. Kwai vari kuti wanyoresa majenareta anokwanisa kubika magetsi anoita 300 chaiwo omamirioni omawati 300 megawatts pakatoita kuoma, ndipo unotoona kuti nyika haisi kuita zvisvinubano nyaya yemagetsi. Idi dai vari kuita tusvinu vanhu paribe kana vanhu vatenga majenareta akaita kuwanditsa kudari. Apa wofunga kuti dhiziri nopeturu zvinomwiwa nemajenareta aya paribe chisvinu. Rekai henyu muone kuti vanenge vachiita sei ipapa.
kanzuru yoguta reHarare yagoreketa kuti yakuda kuti itore nzvimbo dzemabhazi kubva kukambani yeZupuco, wachiti kambani yeZupuco iri kutadza kuita kuchengetedza nzvimbo dzakanaka. Rekai tione kuti wachazvikona chere pokare kuti wachasvikepi wachidandi, nekutoti ipapa apa pari kuda kuratidzana masimba chaiwo. Woguko kanzuru kureketa kuno wari pasi po triple C wanonga wari kuda kuratidzawo masimbawo kuti ndiwo waridziwo nzvimbo. Apa woZupuco wachitsamirana naiwo wana Felix Mhona heno kuti zvinenge zvichimbopera sei. Rekai tigoona iko zvinenge zviri kuenda chaiko. Tafara nyasi kunyepiwa kuti ekokeshi nospa dzaita kubatana manja chaiko kuti vanhu wakone kuenda wachiopereka mari dzawo mumaekokeshi awo kumaspa. Aiwa, tiri kuramba tichitora tichifara nazvo nekuti zvinoita kuti vanhu wese wakone kuramba wachindopfumbura. Ipapa tiri kutoringira kuti pakuisiwa kwomariko zvinenge zviribe kudhura kupfuura zvazvinofanira kuita, nokutoti panobva panetsa pokare kana zvikadaro. Musangano ngochitiwa katombo kanyai novakuru vehurumende pokare naJoachim Chisano naAdesina woAfrican Development Bank. Ipapa unenge wakuwa nyasi, asi zvikuru zvaburika musangano zvaburika pachena kutoti nyaya yekuti zvinhu zvichinjiwe pamatongerwo enyika pa ndo yaramba iri kutsimbiriwa. Ipapa Adesina gotoburika ari kureketa kuti vakuru vehurumende vanofanira kundoziva kuti zviri kureketeka musangano uyu uribe kana chibodzi chauri kuda kuti zvinhu zvichinjiwe kuhurumende zvisiri pamutemo, asi wari kundoda kuti zvinhu zvichinjiwe maitiro kuitira kuti kugadzikana kwopfumi kuenderere mberi kupfuura zvakuri kuita kureketa kuno. Wamwe wagoreketa pokare wakati hurumende yedu iri kutadza kuti ichengetedze zvainenge yareketa pasi rese, kusanganisira zvayakagoreketa ichinyepera varungu waya kuti ida kuzovapa mabhirioni 3 mari yekuAmerica. Ipapa nyanyasi paribe kana boya kana sendi chairo. Ipapo ndo pamunototandira kuona kutoti paribe chisvinhu chaiko. Rekai hedu tirambe tichiona kuti zvinenge zvipera sei izvozvi. Pai mumwe wekuAmerica ari kunzi neZANU-PF agoisa mari inoita mamirioni 30 37 milioni mari yekuAmerica. Kwai agonzi ari kuisa mari iyi kuti paanozouya inge akwanisa kubatsira vanhu vanoda kuita zvokuchinja hurumende zvisiri pamutemo. Heno kuti zvii zvauri kuda kureketazvo ipo pasina vanhu vanobvumiwa kutambira mari, wari wemapato anopikisa kana mapato ehurumende kubva kunze. Ivo basi ndo vanopiwa mari inoChina, asi vamwe wese paribe anopuwa. Rekai hedu tione kuti zvinenge zvimbopera sei izvozvi. Vanhu vanotamba nhabvu pasi rese wari kuZimbabwe ino wari kurwadziwa chaizvo nozviri kuitika zvokuti Zimbabwe iri kuramba ichindonzi inokubvumiwa ba kutamba mutambo pasi rese, zviri kuramba zvindovarwadza. Rekai tione ipapa kuti zvinopera zvakaita kudini, asi tiri kundoshuvira kuti zvichinje. Heno kuti vakuru vehurumende wachada chere kuti zvichinje kana kuti wacharamba wakandoita kusunga usu zvawakaita idi zvakaita kuoma chaiko. Ngatiringedzo pasi rese. KuSouth Africa, Pravin Gordhan akunangidzirwa nokagumwe kuti kwai adzinga dhireta anga akari agere hunde paEscom, nonyaya yekuti dhireta agoreketa kuti Gordhan anga achida kuba mabhirioni masere omari kuSouth Africa. Imi pachiribe chisvinu. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kwai chaibuda kana chokuramba panoita kunge gonzo nachin'ai zvaringana usu nousu, pakaita kuoma chaipo. Ipapa Joe Biden ariko kuNamibia kwaari kuita akatomboka nyai nourendo kuna mukadzi womutungamiri wenyika ikweyo. Ipapa wagotoreketa twakawanda-wanda, asi tiri kuramba tichindofara kana wakasiya waisa mari kuti ibatsire wapwere nevanhukadzi vari kutambura muNamibia mu.
Nigeria yatiyo wakuru wemapato ari kupinda musarudzo wanoita 17 wanyorerana pasi pokare chibvumirano chechipiri chokuti wareke kugoita zvokubana kana zvokuita upenzi. Rekai tione kuti zvichaita kuti kunge kuine runyararo chire kana kuti kunenge kusina. Ipapa tinenge tichindoringa nokutetekera kuti wanatabo Mbeki wachagoti kudini pasarudzo dziri kuuya, asi wamwe wazhinji wari kuringira kuti Peter Obi ndiye apinde pakutonga. Rekai tigoramba takaringa kuona iko zvinenge zvichienda. Kambani yoStarlink kureketa kuno yagoreketa iyo kuti yakuti munhu wese ari pasi rese akukwanisa kuboya iyo masaisai yawo. Kureketa kuno wagoti iwo Starlink yakutokwanisa kutoti munhu wese anga achibva kwaabva akwanise kutenderera achienda chiro kwaanoda pasi rese achiboya chete masaisai. Zvikadariwa komana mufariro unoita wanhu nokuti kweduno wazhinji watonhadzirira kutoti Starlink chindonzi yauya basi kwakutotanda kuseenzesa pokare zviri bei kana kuti wapuwa mvumo kana kuti uri bei nohurumende. Rekai hedu tirambe tichindoringa kuona iko zvinenge zvichienda. America yagoreketayo kuti wari kuda kuti AJ Banga wochiIndia ndiye agoende koita munagere hunde yobhangi ronyika dzopasi rese World Bank. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei ipapa, tinenge tichindokunyepai. Wanoringano zvemutambo wari kurwadziwa Fani kureketa kuno kwai aripo anga ari kuita basa rokureketa kuti nhabvu iri kutambiwa sei. Anonzi John Motson anga ano makore 77 pachirungu apfa. Tiri kuti mweya wache uzorore murugare. Kureketa kuno wazhinji wedu tanhadzirira manji kuti tichione chiremba Rashford wachipedzisa basa iro wakatanda sondo rapfuura pari kutamba Manchester United noBarcelona. Tiri ipapo mabuja, rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.